Azina basi ndiwani unobva kupi uri kuenda kupi ukapasa kana kuti wakafoira. Success ndeyemunhu wese. Success ndeyako. It's yours. Kuti hauna degree ounaro does not change the course of success. Pfungwa dzako ndo dzinofanira kushanda kuti wane nzira yekuva successful. Vazhinji vana magwaro bada vana zvavari kuita. Vazhinji havana kana mbosvika grade 7 but they're doing great things. Ivo angoti vava ipapo uchiita zvinhu zvangu, handina chikoro, handina kudzidziswa, handina kuitirwa icho neicho. Nguva ichienda vamwe vachibudirira. Mari chaiyo haitarisi kuti une dzidzo. Mari chaiyo haitarisi kuti wakareba, wakapfupika, wakadhafuka, uri mutsvuku, uri mutema. Mari inongouya kana une strategy inokwanisa kutinge ichiunza mari. So the only simple thing that you have to do, kutara malines, kugadzira kuenda padrawing board, wogadzira kuti chii chandingaita nacho mari. What problem can I solve for other people in order for me to gain and make profit, make money? Ndo zvaunofanirwa kufunga izvozvo. It's a simple strategy, but yet vanhu tinoita kuti iite difficult. If you use your brain, I believe you will get there.